Temba Mliso adzoka zvekare anozikamwa nenyika yose even from his leaked audio kuti is being paid to attack VP Constantino Chiwenga. Odzokazve nenhau dzake panguva ino achitsondora nekuataka VP Constantino Chiwenga. But panguva ino all his efforts tiri kuona kuti ari kungoendera mahara, noda kuti hapana kana anyone ari kumbomubhilivha kana kuofa iye kuti ambonzwa kuti Mliso ari kutaura pamusoro pei. Saka pinda mashoko mudanyirwa panguva ino, don't forget to subscribe or like on the bell icon. Makopisha mudanyirwa achiti what a shame. Temba Mliso is now claiming the army didn't do much to remove Mugabe. He's saying that because people are crediting Vice President Chiwenga, who was a general at the time, with leading the army to remove Mugabe. He's trying to discredit anything associated with VP Chiwenga. To those vari kutsigira Temba, muchaona henyu kana mapedzwa kushandiswa kuti amuchatambiwa yakaoma. Nhai Temba Mliso, chii chakatanga kupinda kwevanhu mumastreets oro kupinda kwematenga emasoja mumastreets? Mauto akagona basa, saka ngaangorumbidzwa. Temba netimu rake, they now trying to rewrite the history. It's a shame kuti vari kutobvuma kushandisiwa. Ndo mashoko anobuda itogwa panguva ino namakomichi achiva panguva ino achiva achizama kuexposa kuti Temba Mliso is trying by all means to discredit VP Constantino Chiwenga nezvavakaita panguva ino, achizama kuda kubvisa chokwadi achiisa blame kuna people's general. Kuna comment section medu dzafunguro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like or turn on the bell icon.